tsanangurira vanhu ndinzoti musainde Andaro munopagua. aiye mukati hanzi hamusati maunyanzotaura nyanzotaura zvikaitiki Ndwere zvipabepa ndozvandichineve muri nazo. taurai zvikaitika bepa chazokutsinhirai raakutera mashure meni Nembona wandikanetsana naye pagua kupakawa ndamurova Mapari pagua papo mashops asi kudhera chakareke function zvakatikira kupi pajais pana mashops pajais mashops vapota vaverengera zvavakapara angozamukadzawa manyana gusho ndeechituru kutanga makapunyuka zvakafuta hamusi kumira uri vanhu makuva chete muitera makuva chete kuti vanhu vasatambiwa ri aiwa ka ndozvamuri kuita ka ngoro nemane kangani kamaita izvi avo mayanani bonya munawo ndiani ndepaboye ngawe kuno pindwe nevhesi muno anomana babonya vanhu varongeka saka muna pamwe wamunaendeani zinje zviitisa ne ona munhu pagore uyu para mhosva mbiri dzokuri vanhu vamakuva chete imba tongai munhu aiwa uyo makutomupedzera zvaari yake ikapera utazoti kana vanhu vaita chivanhu chavasiyei chivanzi ukadhakwa zinandoenda norara kusango vanhu votamba guva ravo pedza yokarara wanga wakakokiwa here paguva ipapo pawakaenda kana saka kukuta kwawakazoita kwekukanganisa zvacho zvakarongwa nevanhu iyo hauna kukokwa ndokuta hereko asi ukatenga zviyo ukatenga mbudzi saka ndo makutiro aunoita here handiwo chozokuta chivo saka hapana baba saka iwe kana uchiti wakaenda kukuta iwe ukanyangadza unoti chii kuta pane vasina kugwa kunoya huisinyazobuda nechiudza changamira kuti ndakatadza ndakakuta zvisirizvo ndakakuta zvisizvo changamira ori ndakatadza ndakubvuma wabvuma dazvinhu asi hangoendi ndakusonera muswe ndakugadzira muswe kuti unenge uchidhonza hamisi maunenge vanhu vachaona rozati wadarika nepapa bhozi akangokusiya ukaenda makuva atambike mudzimba ngochirova chete vanhu udambudzituka na bhozati makuva aya vanofanira vakangomira november december vatamavo makuva hope pane mukati makuva acho achitambiwa ndine mutoro wavanhu matange ndima akutotambiwa haitoisi ako dzingatode mbudzi mbiri dzake toona kuti kana mangwana vozokatenda ukatozvironga kuti nhasi ndofana kunyangadza chete ikoko mbudzi tuni marereda toida pana
Samanangana mari. Vanotanga namba zechitupa namba zekoda namba zechitupa Pondra padaro sih. Guys, sudah ada batas ini merah.